Inoko yembudzi, inoko yembudzi, inoko yembudzi. Inoko yembudzi, inoko yembudzi. Tomboziva kuti ndava yei. Ako mime munongoenda kamuti kunobvunza mari musina kuti musingaiti kuti hasha hasha. Taswera maswera sei mwanangu? Kutsairira mwana zvaita sei? Asi une nzara? Ah, mabike. Hapana. Futi wadya sadza remwana. Hanti nini ndakasiya sadza nezuro here naye amai? Hauna kumbosiya sadza Ole. Ndakasiya sadza nezuro. Hauna. Unobvunza sadza unge uri kubvunza mukadzi wako roora ka ubvunze kuti ubvunze mukadzi wako. Uzokunzi wana wamwe waenda kumabasa kutsvaga basa kudhorobha uko. Umudzudza wamwe uri kungoigirwa shuga iwe uchingotendera wakangorara. Baba imi muri kuenda kubasa kwacho. Baba imi muri kuenda kubasa kwacho. Ani kuenda ndakakudzidzisa wakaenda ndakakuendesa kuchikoro zvese ndakaita zvese saka kuti ndiende kubasa ndakudya penjeni nzara Nzara wakaroora. Enda unoshanda mwanangu. Unoshanda Tiwane uchakubata. Unomuka kuti nenzara nenzara apa saka wakachidza remwana mwana ari kuchema ari kunetsa panapa. Ah. Enda unochera ana mbewa. Enda unoshanda. Ndosaka utsvage basa saka takakudzidzisa kuti uende kubasa. Eh. Inozviita vane vamwe vari kuenda kuHarare vachiuya neshuga vachiendesa vachimira vabereki vavo mari. Batsire ndiri kunzwa nzara. Ah. Ndiri kunzwa nzara. Enda unotsvaga unochera Enda mbewa. unotsvagawo basa. Eh, Ushande watsvaga nzara mbewa. inopera. Eh. Kwete kuita nungo. Ndarama vapfeka mapusha angu. Ndipfeka mapusha angu. Wakukumurisa baba vako chiwa wakakubereka. Ndiri kunzwa nzara. Ayi saka nzara ndiyo kunzwa mapushi. Eh, ndipfeka mapusha angu. Tora uyadya mapushi aya. Inonzi udye nemapushi aya. Enda uchadya mapushi iwayo. Kurima kai. Baba mwana takakudzai kuti ngatirimei. Aiwa apa gore rinoda kuti titsvage mafetireza edu. Ehe. Kugadzirira to gore mamwe aisa tisi varimi, aisa nhembe. Hatisi varimi, tida kutoita varimi kwavo chaiwo. Wadzoka. Ko kumbe wapuwa nani maiwa? Ah, ndangopuwa. Nani? Ndekumbi yatitaurisa mumaraini Mati maramba yekukumbira. obika sadza. Ah. Watanga. Utitaurisa mumaraini kunzi hanzi akufa nenzara. Ari kufa Haasi nenzara, haasi kunge haasi usingadi kunotengera vana chikafu. Chikafu. Ah. Wauchatinyadzisa. Enda kubasa. Asi madzimai enyu ekuchechera autondibviriza kutamba magemu angu. Aiwa, aiwa, iwe foni ndeyangu. Zvine basa rei? Kuendawo kweyo nditaura newe rina iyi. Usadaro iwe. Mai chido kuchecha. Ngongo itoziva. Ah, momzi musadaro. Ari kuenda di. Mutondibvirinza kutamba magemu ka momzi izvo soratokata ka. Shandai mutenge dzenyu. Ah, zvinowanikwa. Ewe svikai. Ndotambira baba bhegi. Momzi. Aiwa, bhegi Rinotambirwa rinotambirwa kudhara ava. rinotambirwa nomwana wangu. Esi mwana wangu wamuka sei zvako? Ndamuka hangu. Baba mamuka sei? Esi mwana wamuka bho here? Ah, ndamuka bho. Ndamuka hangu. Kwemimi chirudzi chamukuita. Chirudzi chokuita sei? Munozoti kana muri kuona magariro andakaita aya kaya. Eh. Kutoshungurudzika nekupererwa. Ko munoshungurudzika nokupererwa ne? Muchingopara mhosva kuita ngemwana mudiki. Makaita sei kumakaba huni? Kupi? Andi muri kunzi makaba huni muti wewaridzi wanga watema tema huni waunganidza wauchida unopisa zvidhina. Imi ndeyekututa huni dzese. Ah, ndiani anofamba achitaura zvinhu zvokunyepa iyeyo kuti hanzi ndikasa Zvekunyepa papiko izvezvi makutishiedzisa nemazita asingatomboite. Ndanga ndichikova chibage ndachisiya chakatoungana kumunda uko ndaakudezwa kunzi amai satani, amai satani. Amai satani. Eh, kaimi makunzi satani hamusi kuzviziva. Handisimboziva. Iwe mwana uya nepo kuisira anombokuisira Chimbonzwai zvandiri kutaura. Chimboona Iwe suka iwe. Suka mapureti. Ah, but mudhara ka even kana kuchikoro hatisi kutombodzidza ungonzi hey baba wako mbavha ye kuti ah mudhara musadaro. Ko iwo anonga achitaura zvokuti inini baba vako imbavha iwo kumba kwavo iwo hakuna anobawo here ikoko? Makaba Vanotaura huku. ka. Ndawadza chibage chakaora ichi wagona kuita sei tigone kubatsana tichisarudza sarudze chakaoresa kwatikana uchitengesa chinobva utengeswa uchidaira here icho tasira masira sei baba Baba pano varipo. Baba vepanapa varipo zvavo eh Ndoda kuvaona. Asi kune zviriko. Kutori nezvitoriko. Zvinenge Ndavinga kuzotora bhagedhe nembudzi dzamaifanira kuunza pamhosva dzavo dzavakapara. Zvinhu izvozvo hazvina kutombouya Uye tikaenda kwamambo kunotongwa kunzi baba huku. Nhasi ihuni. Mwedzi wakapera mbudzi. Mama. Panyaya yemombe iye manga muripo. Mama, hamuna kudya huku mukanakirwa mukatotenga. Iwe nyarara iwe. Iwe Ah, nyarara. mudhara. Munoziva kuti baba vedu vanenge vachida kuti tsvage kuti kutifadza. Taura hako mwana Aiwa, wangu. but tisingafadzwe nezvinhu zvekuba here neshana. Aiwa. Ah, nyarara Usadaro, suka mapureti kachiti usasapota kuonda kufana baba. zvakadhakwa Suka sha. mapureti. Aiwa ka mumudzinge kamwana ka ndikutaura. Imimi Ah, but huku yandakaya naye hatina kudya here pano? Saka tingaswerere izvozvo zvekuti anzi Saka huku vakudya takadya yabiwa ndiani? unoenda kudare nenyaya yekuba. Musadaro ma. Aiwa iwe usangotaura usangodairira dairira Aiwa, iwe. baba musadaro zvikwani. Ndisadaro ndisadaro. Tinoseka Family kwedu hakuna zvisingatomboite kana nhasi. mungafanani mudhara cheshe uno. Kufanani kukuita sei? Nyarara iwe, ndibaba wako vari kutaura chidaro nyarara. Ya ndikuzviziva sha but kungoba kuite sha tinomuka takadambuka matumbu nezvinhu zvekuba. Saka iyo nyaya yekutoti ini ndiri kuba ndiri kuba kasi nyaya yekutofamba kutoenda raini Eh, rese. izvezvi zvanzi maka nyaya yehuni yatonetsa izvezvi nyaya yehuni yanetsa ndasvika pakudedzwa kunzi amai satani amai satani ndikati amai satani ndai zvikanzi ndimi murume wenyu ndisatani murume wenyu imbavha murume wenyu ane hutsinye satani chaiye ee unonzi satani nekuti mabasa unobata Wo saka Unopiwa mazita nevanhu. Saka reserve rese ndizvo vari kutofamba vachitaura kutaura inini. Munodzifambira ndimi nenyaya dzacho. Ndinotozvifambira nyaya iyi. Because bhuku mangu inini hakuna zvinhu zvakadaro. Saka ndozvandinotora. Zvaitwa baba. Mudiwa panze. Changamire. Asvikai zvinhu padhuze changamire. Ah ah andina andina andina. Iwe huku yakuti huku takadya aina kuenda kunyaya aina kuenda kwasabhuku. Yes, takatodya tikati dai tikarara nenzara. Nei, taura hako mwanangu. Taura hako. Ko, Dai taka pasina ndisina kuya nehuku makawana muriwo here pano? Ndauzotora mbudzi dzangu nebhagidhi rechibage dzamaifanira kuunza uko kwamambo. Kuinzwa baba asi wapeirana imi mukapakaipara mhosva yacho ngomodii ndavabvunza kuti haara kutei. Mbudzi inogona kuteera ka. Ukwanisa kuenda nazvo zvese. Mbudzi ngaiwe izvezvi so ndichoenda mbudzi yoda kutoona. Iri kuteera. Kune mhosva saka ndo mhosva yacho iyoyo. Muchinyanya baba, kumwa kwenyu doro munozonyanyisa, munotopesa iwo ndakutakurwa nebhaketi rekuti tigaise tidye nemhuri. Haudaro. Handi munozoona baba zvamunoita manje, munokanganisa. Iwe svika mapuretu kwe ndozvakanogona zvekumirizikira mirizikira zvechimbavha izvo kamba kamira kuita kuti tsinga tara tara pangotaurwa zvekuba kanobva kachiti murume wenyu anenge achiti akuda kufadza izvezvi makatodya Ukudakana naye hako mwanangu, taura hako. Aiwa mwanangu, mira ndikutaurire. Chinhu hachina kunzi hanzi ichi ndechekuba, ichi ndechekunhonga. Kudya kudya chete. Hakusi kuti hanzi ndinenge ndichidzidzisei, but ndizvo zvatinenge tawana nguva iyoyo. Handiti hanzi sango rinokuwanika. Ndiko kuvhima kwandinenge. Aiwa, Kachanetsa kana kakanoroorwa. Aiwa, hakuna kana dambudziko. Uchazoona Hapana kana dambudziko, hapana kana dambudziko. Dzidza kuchandira mhuri yako. Chandira mhuri Chokwadi uchipa. taura hako mwanangu. Hakuna chinhu chinonzi ichi. Vabatsirane nenzara idzi mamwe auya. Zvinhu zvokuuya nazvo. Chakutesa kuroorwa kunzi baba vanoba. Akuchitaurira. Apa mama musina tombondiudza kuti ndo nyaya yenyu yamuri kuita. Apa mazotanga manokoromora mhosva dzekuti ndakubudisa bhaketi. Ndakakuudza. Apa bhaketi nderekutenga. Muchizviitire chii baba? Wakuchitaura zvekunziwa nevanhu ngatitaurire imi. Hatitaurire mumba baba zvinotondirwadza nekuti Hazvikodzeri tase kuti kuti bhaketi tidaro. ratorwa apa tinodyei nemhuri. Hazvidaro kuti tidaro. Aiwa baba hamudare mimi. Aiwa, Hamudaro ngataurire baba, mumba. hamudaro baba. Ngataurire mumba. Aiwa baba hamudare. Aiwa baba hamudare. Kachadzidziswa chimbavha ikaka kachadzidziswa kuba kana nekukanoroorwa. Mama chimbavha cheya hamuna kudya huku mukatorara. Iwe Mamusona kana chakashaisa imba kachadzorwa kumurume ona zvakanoita. Ah. Mama. Ndichakurova zvekuti uri kuzvinzwa. Ndichakurova kuti take kasira kuba. Kanzira kaya sikala Chisu chakakakura isusu Kamunzwa kaya komana here Ndeku ikoko uku toswera futi tosvika ikoko tidzokei futi ini ndakuzokisa mwana handi. Ipapa patakatarisa Ipapa. Hakuna kungoswera uchinditenderedza ka, unoziva kuti ndiri munhu weBP, ndikadonha ka apo ndasiya mapiritsi kumba uku handi, ende ndatosumuka kumba neBP, hana kutombomwa piritsi pandiri panapa, saka mashoko ka handi. Munomaona aripo tete. Mazodza nechii naye amweni mwana? Ndikubika sadza nemuriwo baba, mwana mama ati ndibike nei. Muriwo wei? Marefu. Ii, ah, marefu tanzwa nayo. Mati mboti munhu kuretawo huku paseri apo pababa wewe. Ii, mari yacho mwana tozoikwanisa here? Ehoi. Svikai zvenyu. Svikai zvenyu. Tiri pedu makadiwo. Vasimba here? Makadii here? Ndiyo makadiwo. Panapa ndopapa pababa anoga pane mukomana anonzi Olete. Eh, ndipo ndipo pano. pamba panogara Olete. Alright. Saka imi ndimi baba wacho? Eh, ndini baba Olete. Ava ndo mama wacho? Eh. Alright. Iye aripo here? Olex arimo zvake mumba. Arimo mumba. Ndikumbira kuti mondishedzerawo ka pene kanhangwa ndayanako kadiki diki ndokatanga iye ari. Olex. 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 Kuchiiko kusadai? Ndichiedza kwese uku kana Kuchiedza mvura. kwese uku. Ndanchikosora. Mwanangu. Ndanchikosora. Munodairawo vabereki. Kwakutoba. Makadii zvenyu? Olex. Hanzi madzimai aya nemusikana wauya panapo saka vada vauya nenyaya yauya nayo. Saka tanzwa kuti nyaya yacho ndeyei. Saka tinoda kusheedza tese tinzwe pamwe chete. Iti taurai zvenyu. Pamusoro ipapa. Pamusoro yamai. Ewe. Pamusoro yemuzukuru wangu. Pamusoro ika muzukuru wangu. Handina kuziva muzukuru. Eh? Muzukuru. Ko ndati baba wadaira ndati mama wadaira. Uri kuti pamusoro yemuzukuru. Handiti. Ini baba nhau yandauya nayo ka idiki diki. Ndauyawo nechizukuru changu ichi. Ndikuona chine chine pamiri. Saka pamiri apa ka ati ndipe mukomana uyu. Olex. Zviri kutaurwa naamai ava ndezvechokwadi. Haukona kuti a Uyu musikana unomuziva here Olex? pindura zvauri kubvunzwa Pindura. nababa nhai Olex. Ah, ihanzvadzi yaPeter. E kana rikava hanzvadzi yaPeter pari kutaurwa zvenyaya iyi. Pindura. Eh, ihanzvadzi yaPeter. Aiwa tiri kumubvunza kuti kuite iwe uri munhu mukuru tiri kubvunza kuti unomuziva here nemamiriro nezvaakaita sezvaakatakura. Eh, handiti ndavanogara kukafamu Aiwa nezvapane nepamuviri paakatakura. Paakatakura pari kubvunzwa kuti ndepako. Kwa pamuviri ndati hapasi pangu. Saka ndepani? Ah, iye haagoni kungotaura ndepani. Ati ndepako saka wauya. Naiyo muzukuru. Asi mukomana iye wanongedzera asiri iye. Ndiye chaiye tete. Iyeyi uyu. Iyeyi. Kwakutsenga tsenga mukanwa. Olex taura kati. Taura katiwo ndiwe kugadzirisa nyaya yako nhai mwanangu. Haina hangu hapasi pangu. Saka ndepani? Makambofambidzana here nemusikana? Saka angangobva uko kungangosvika kuti Olex mimba ndeyako. Eh? Baba, inini musikana uyu ndangomuzira kudhara. Ndakangomuzira kudhara chete. Hamuna kubvira madanana. Ah. Zvazvingori zvenguva diki diki chete chete. Zve saka makasiyana zvarini? Kudhara uku. Kudhara dhara chete. Saka musikana uyu Musikana. Ndezvechokwadi. makapedzisira kuonana rini? Nezuro chaita nditori tese. Nei Olex mwanangu. Wakutondinyadzisa ari kutotaura nezuro. Wanga uinaye. Aiwa, ndakangomuona nezuro achidarika Ndatiri nepamatanga. tese kumatango. Olex. Ndakamuona achidarika nepamatanga Mwana ndikatoka wangu. Wakutondinyadzisa mura iyi. Wakatotera zvako mukomana kumatanga. Ndiye aitonditera pai pamakandituma pai tete. Horaiti. Saka mukomana ka usatsenga mukanwa usatipedzere nguva. Mirai ndikutaurire chokwadi baba. Uyu musikana uyu ka ini nangu nhumba izi yangu. Kumuona kumatanga ndakamuona kumatanga. Kumutera kumatanga ndakatomutera ndichida kuedza kunzwisisana naye. Handiti ka. But musikana uyu ane vakomana ah. Ndo four. Tanatswa, Tanatswa, Raji, Pati naMudhumeni uyo anogara pachikoro. Iye uyu musikana uyu ndakatombodaurwa naMudhumeni nepamusana pake. Unochingani ipapa uri wechifaizvika. Inini ndandisisipo kanti ndakatombodaurwa ndikazongonzi siyana nemunhu wangu. Saka izvo zvinhu ndikutoshamisika kuti Mudhumeni aramba here ubasa hwake akuda kuti zvinzi ndini. Inini hangu ka panyaya yakadai so ika ndiri mudiki handi ndiri mudiki inini. Asi amai mwana Olex hawanzotaura chekunyepa. Handinyebe. Olex Asi baba munenge muri kutaura chokwadi imi. Inini handinyepe. Plus Olex agara anorara mumba masikati haafambe fambe. fambe. Saka musikana uyu ari kunyepera mwana wedu. Baba mauda kutondikanganisa. Mauda kutondikwidza BP yangu. Irai zvenyu Saka muzukuru BP, wangu muzukuru kupi? wenyu, Ah, Mauda kutondikanganisa. Muzukuru wenyu ngazi akuda kunanga mwana wangu sei ko amwasataurwa. Inini nemuzukuru wangu tese takutopenga kakwakuya kwamuri. Muzukuru ndiye atadza ndiye uno hamuzi kupenga tati muzukuru ngaanongedzere mukomana wake chaiye chaiye. Ndiye kamukomana ake. Asi mukuru Kune ava four ava. Kuonana naye wapane mwaka. Akatanga ndiani alright pa four wacho. Bvunzai wena. Anenge akarara mumba umo. Akarara mumba umo. Kutambura achiendesa mwana uyu kuchikoro nhasi omitisiwa Ndangoenda kumombe, nhasi ndoenda moramba. kugadheni, ndodzorera mombe. Saka toiteka nyaya iri panapa isusu muzukuru hatikwanisi kumuti Chengeta. kuti agare panapa. Pano. Saka Kana anoenda makuda pai? kuti auye pano, motopota mumwe motouya negrosari. Achiuya kupi? Mautoudza sipo nekuti panapa hatina chikafu chake. Chikafu chake Achiuya cho- kupi? Kana nesofta ini handina futi chikafu chokumba muzukuru wangu. Chikafu Chikafu chiri kunetsa. Aiwa, apa madotondikanganisa inini ndinovhunduka, ini ndinogona kumusiya pano inini ndinotora Makasiya mwana. Makasiya mwana. Tora demo. Aiwa. Vauye pasina takura. Muchatobvisa mombe inotsika. Ngaitsika muiwani. Muchatobvisa mombe. Aimbouya. Inongouya. Pamba pani. Muchatotina mombe vanhu. Mai we chiyera munobvisa chiyera. Ini munoiziva. Ini munoiziva. Chiyera chinowawa. Akuzviona. Eh, chiyera anowawa. Amubadzoke. Amudzoke. Baba machiyera pamwe Makajaira. Ini rinonzi chiyera. Makajaidzwa kurowa. Endai kumba imi. Fambai muende. Fambai muende. Sadzoke pana. Huku dzevanhu. Mazihuku. Aiwa, chigara pasi mwanangu, nditaure nyaya yako. Mazihuku aya. Eh, ndasvitswa mwanangu. Kubereka kwanzvadzi kuti mukomana ahurana naye asati akubvisira mari izvo zvakanganiswa chikoro handitozviona waona roerwa ndaita kapa kana kuna baba ako nja sori ichabatsireiko sori yako ichabatsira. Eh, ah, afara mwana wangu. Ah, mama munodhaya. Ukachiona sezvifetwa nani chikata. Olexika, ndetikwadzisa. Ne, eh, baba munopopota. Tingati sei? Munopopota. Apa Kuzvara. Apa ini ndakutotembo ndine mamonya angu. Asi mhosva yako kai uri kuiona kwaichatisvitse. Aya, isi handina mhosva. Eh, hauna mhosva asi uri kuona kuti vachaenda kwamambo. Nekuti wakuenda wachanomhangana nyaya idzi tichabvisiwa mombe isi panapa hatisenze Eh, mombe dzacho hatina kana hatina. chibage chatinorima panapa kana chii chekuti titengese wakaenda kwamambo. Usati kwamambo kwagara kunoripiswa kunodiwa mwanangu, Olex. mbudzi, mombe kana mari. Apa iwe hauende Haudi kubasa. kuenda kubasa une nungu. But baba mira ndikutaurira mhosva. Ini hangu musikana wandakadanana naye ichokwadi. Asi hapo takadanana zvapo ka. Hapana hapo zvakamboitika. Nekuti uyu anonzi ani Mudhumeni ka. Iya nyaya mwanangu. Mirai ka. Mudhumeni uyu Mudhumeni akatanga kudanana nemwana uyu kuchikoro. Handiti ka. Ini ndichidananawo naye. Saka Mudhumeni pamwe nemhaka yekuti anenge asingadi hake kuzozikama hake kunzi ndini ndiye akaita sei anenge ane mabasa ake. Akusa kutanga kutaura kuti inini mhaka ake. Asi Olex inyaya iyi nekuti mwana uyu Haiende haangombonanga pamuti asi inoenda pavanhu. Haangombonanga pano chanzi ananga sei pano. Aizi yangu. Irei ende kuna baba ako ndichasvika ndichiti chii? Kana kuna amai vako achati ndimi akafanisa mwana. Anditi uri kuona kwese kwese uku ndatukwa. Kuna baba vako ndichatukwa futi nababa vako naamai vako zvese. Saka ndichagara pai? Nezvawandiitira izvi. Tiregera pane chisina chachinobatsira. Ndinokuziva ndinogona kutongokurova izvozvi. Ndikuti hacha. Yakwira. Yakwira. Auterere. Andinozozviona zvatozoitiwawo. Ndiye mudhumeni. Kose azonanga pano pamba. Ananga sei pano Vamwe vese vari kudanana navo havaenda kupi? Kuti kwamamboka kuti sei akananga papi? Akananga iwewe. Yatoo nyaya iyi kuti mwanangu. Ko tikanzi tiripa tinoiwana kuti tinoiwana Iwe kuti hauzi kuda mukadzi. Inonzi kamuda kuti ripa tora chi? Tora mukadzi. Mukadzi. Tinoita Apo sei? hauzi kuenda kubasa. Apo baba wako enda kuenda kubasa, mama wako kuenda kumaricho, kumaricho hakuzi kubhadharwa. Sumuka utosara wakagara enda kutoenda. Sumuka tiende. Sumuka. Hande, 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 hande. Hande. Unoita zvinobhowa stereki. Dai kurayira zvikuru hazvitwe so hazvitwe so. Wakuita nhumbu. Eh? Wakusiya zvechikoro che. Takatovapa mombe dzacho kudhara ikoko. Kupi? Wakanga wadziona kupi? Takatovapa mombe dzacho kudhara ikoko tinodziona kupi izvo? Mwanangu. Yawatiparira kai. Tinoti kuzvara kwedu tingapa hapana patinga patingati iwewe uri wrong. Tinge uri chi asi ndizoti nyaya iyi nyaya iyi yakaoma. Ini handisi wrong. Hausi wrong. Kwekanzi ndiye yako mambo akanotonga akachiti oh mhosva yako unoirambirani. Ah, mambo wacho munhu. Eh, mambo anotonga mutongero wavo. Vanobva kuti iwe ndiwe muridzi. Auzuda nhumbu bvanzi. Dhara ikoko ndochamuka. Unojamuka ukaenda kupi? Ndoenda kuHarare. Wakuenda kunotsvaga basa nekuti kwaiva manje. Wakuchifunga kuHarare. Nhamo yako yese isusu ini na mama wako. Inyaya ndeyamudhumeni. Sei wasimbirira mudhumeni? Mudhumeni akatombondirowa neshamini nachiti siyana nebhebhi rangu. Pakapainani kuti tiuziye umbo. Uyu Carlos andimomuziva. Anga aripo ndikarohwa inini ndikaita shamu mumakumbo. Asi kuno kumba una kuya ukatiudza. Zvinotaurika here undaroverwa bhebhi? Asi chiona kamhosva yazobuda pachena. Aisi mhosva yangu iyi. Imhosva yani? Ndeyamudhumeni. Tese tinenge tisipo kwamunenge muchidanana muchiita sei asi izvozvi Zvabuda pachena manje. Ita kuita tese. Mhanya mhanya mumakwenzi. Nekumatanga kwawo kwaimuteera nezuro imuteerere. Muterere chii kwese. Tsinzwa mwanangu iwe. Inzwa, Alex, Wakarega mwanangu. kunzwa ka? Amena ako. Ameno hako. Unofira mujeri. Ndezondika mwana kadika. Apa futi mwana mudiki. Mwana kamudhumena. Eh, ndati apa mwana mudiki under age. Inokwembudzi zvakangofanana vakomana zvakangofanana vasikana zvakangofanana vakomana zvakangofanana vasikana katsiva kayasikana tisu takakafusira kamunda kayakomana here tisu takakarima Tete. Mamuka sei baba Jacob? Ah, ini handisi baba Jacob ini. Inini ndiri baba waLizi. Mamuka sei baba Lizi? Mamuka sei tete? Tamuka. Amai Lizi varipo here? Eh, varipo. Iwe, Jacob. Sedza mai yako mbongo. Ndara musikana ndikuverengera munotondisturba kana mndara. Kudisturba kudisturba kuita sei ko ndati sedza mai. Oh, vauya. Iwe unosvibisa kudai sokuita kunge baba wako. Mamuka sei amai Lizi? Ah mama sorry zvinowanikwa izvi mama. Tamuka. Ndatumwawo kana mai anzi ukumbirawo shuga. Handina shuga ini. Unoona zvakanzi handina shuga. Ndisitori nemukeke. Oh. Ah, alright, regai timboenda. Unosiya masvibisiro ako. Ora ah alright mama ndazvinzwa sorry zvenyu. Unosvibisa kuita kunge baba wako sei? Sorry mama ndazvinzwa. Uchafana baba wako utu. Sorry mama. Unonditorera tu mabhaketi ko ndoda kuwacha. Mama musikana ndikuverenga here nemama. Ko imimi chirudzi chamunoita? Tinokuita Apo mune muchida kuti vanhu vaende vachiti kudii? Mapindura munhu kuti kudiya. kuti handisi baba waJacob. Imi musagare muchida kundikwidza BP handiti ka. Kwa ini ndiri baba waLizi kai. Uyu baba wake vari kupi? Ndini. Saka kana muchiudza munhu kuti nandizi baba ware waJacob ndonzi baba waRizi. Muda kuti aende achinoti kudii? Ah, naye mai mwana. Eh? Ndosva handiti munoona nyaya dzinenge dzakuzofamba uzonzwa kunzi uyu mwana mukomana hazi wababa vakanyatsondiudza vega munozozviramba imurimi muri kuzvitaura. Aiwa ka kunenge kuri kungotaurawo kawo. Kungoti ini handisi Hayi nekuti mimi dhakwai zvakanaka handiti ka musangode kunditsvaga nguva musade kunditsvaga nekuseniseni kunoko zve zvekupindura vanhu handiti ka ichokwadi. Ndamuka ndichifara asi makuda kunditsamwisa. Aiwa kana. Muri kuudza munhu kuti kudi indawa muchitaura zvisina basa izvi. Iwe Jacob nditorirewo kamoto. Ndarenga ndakudza kuti ndiri kuita zvekuverenga mudhara. Aiwe gara uko iwe nama yako. Ah, mudhara. Lizzy. Ndigirewo moto mwanangu nechikapu chemaheu. Amai wako uyu makuti tina amai wako pamoto ipapa ndapindura papa. Ah, ko anenge achingoti ndikuverenga ndikuverenga zvikuverengawo zvacho kunge zvine musoro ipapo. Tinosimuka unochera mvura. Ewe maita basa abvana. Ore ndozvinochera momsi. Ndati simuka unochera mvura tiwache zvihembe zvako zvakasviba izvi. Ndazvinzwa momsi mirai ndonochera. Ah, vanonetsana namai vacho ava. Enda uko, enda hako mwanangu siya zvinopedzerana zvakadaro ipapo. Ndimi munokonzeresa kuti zvinhu zvingodhakwa dhakwa nekuti hamunyatsorongeka. Saka tinenge takunge tange takakuya. Maswera. Maswera sei baba? Taswera. Taswera. Ndinoita baba Jacob. Hongu ndini baba Jacob, baba Arizi. Makadii? Makadii mupurisa wasabhuku? Mupurisa wani? Makadii mupurisa wasabhuku? Hapana mupurisa wasabhuku panapa. Machinzwa ka? Ewe. Ndiri jinda ramambo wenyika ino iyi. Jinda ramambo. Ndikunzwei futi muchiti ndikirini. Mupurisa wasabhuku. Pakanganisika makadii? Mudhara ndiwe unoparapara mhosva ka iwe. Ya, eh, ah, kwete. Haurambe. Haurambe. Eh. Haurambe. Ukutodikanwa izvezvi. Pamusoro iyi wane mhosva. Vane mhosva ava. Ndei. Hausi kuziva mhosva yako iri mudhara. Mhosva inini? Iwewe. Ah. Sumuka itoni. Sumukai izvezvi so. Apa tiri kuenda tiri kuenda kupi? Sumuka itoni. Sumuka, sumuka iyo mudhara. Tikutenderwa ndoenda navo. Kana muchida kuenda munogona kuenda. But vane mhosva ndi ava, baba ava. Aregai ndifambe navo. Maita basa. Ndifambe navo. Handifamba mudhara. Alright, right. Ko ndachikumbira wakakutora bhachi rangu. Alright, ndandisvika Bhachi rangu. kuri wacho. Famba, famba, famba. Iwe Lizzy, wosara uchiisa nobika tiuye tichidya. Obika wobva waisa mvura Ambuya, yekugezesa mwana. handina time, handina nguva. Ewe, parutivi. Handiti? Alright, mama. Olex, pinda mumba utore mabhokisi unochera mvura. Ukabva unochera mvura unotsvaga Unotsvaga huni. unotsvaga huni. Wazvinzwa? Utapinda mungozi uri kunzwa. Musiye anoita. Ah, mwana wanyane ustabon. Anoita kurega kuita chete haadye kusa anorara nenzara pa. Ah, ayi takatomujaidza mwana wacho kare. Hapana kujaidzwa apo. Iwe hapana mhosva yaanayo. Iyo hanzi inochera mvura. Ah, inochera mvura yekubikisa. Famba mudhara, famba. Iwe mudhara, iwe ndo. Famba tu. Fambai, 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 fambai. Handi, handi, handi. Iwe mudhara. Iwe uri kuti hauna kuba huni. Dzorerai munhu mari yake. Apa huni dzatorwa. Ari panapa. Wakaenda naye pano, wakaenda naye. Wamupa mari $2 iwewe. Nekuti munobatirana kunhingira. Mupano wacho. Ndakakupa mari handina kangokuti ndeyako yekuisa muhomwe. Ndehuni. Kana nekwavakatengesa kwacho amai vacho varipo panapa. Amai vakatengesa. Akanditengesera huni. Ada kuramba maka ndikatompa $5. Ah, $5 ndakangoti mutengewo chekudya chete. Ah, anga achitengesera huni murume anonyepa uyu. Anoba uyu. Ayo ndangorohwa. Ndakamupa mari yangu. Wakaenda naye aripo mupano wacho. Wakatengesera amai vachona varipo. Ah, zveshuwa, ah, ndakapa zveshuwa. Motochedza mbudzi nepadare nepadare. Motochedza mbudzi nepadare nepadare. Ona iri kutarisa iyi. Hamunyare. Imbavha iyi. Imbavha iyi. Hauri mbavha. Ampurisa mupamhei. Mupamhei. Ngambopamwa. Mupamhei ampurisa mupamhei. Mupamhei. Aiwa ngabude. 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 Asi ndoti chaunenge uchiita nayo ndoti hazvitombosekekanya kudanikwadza kudaenda kwale one zvindakufanira kudzokera hazvitombosekese zvavaita. Akamba muwirirana bo, but pane munhu adonha ka. Hatikuwirirana boys hacho. Asi ndochichi dai wanyatsondimisa mushe izvozvo Asi manje tikatadzingwa Apa akupuwa mutongo wake mukomana uyu anofanira kuuya nengoro mbiri dzehuni nehuku nhatu. Vanodiwa kumuridzi wengoro uyu kuda ngoro Akabirwa huni, ndokuchaenda huku hwani nengoro mbiri dzake dzehuni, ndofanira kuenda ikoko, ndo mutongo wake mukomana uyu. Ndakatotekerei tochiyo. Mamuripisa zvishoma murume. Kana isusu kana bika bhodha nesadza vana ava dhuroja kuti asazozviita. Dai matotipa izvi. Mambo pamusoro iyi. Musi unakapotsa rumwa nembwa kumba kwangu. Ndikatobuda ndikamumhanyisa nombwa nombwa. Akatadza kubata nombwa. Murume anomhanya uyu. Angabe. Apinda muchikoro chau. Muchikoro chau. Asitomborara murume. Nehuku nhatu dzacho idzodzo, kana usina huku, hauna huku unounza kana hanga kana uchichengeta kana madhara uchanotora futi. Huku ndichatsvaga dzimwe. Kurwadza nekubasa nandiri kubasa. Ndachitoda kuti tidzokere tese rangu bhaketi. Indochita chinhu chakapusa kudaro. Mune kumusha munonetsa. Hai, posandire mvura kana chiko naye. Chowedzera futi pamusoro pezvavaita. Bhaketi racho ranga rakatozara. Rarakazara usikuona kuti mvura yese yarasika. Saka ndongoirasa katende kuchera. Handi tochera. Sorry zvako shama. Saka wakundisiya futi. Ah. Ona shama. Ona zvakaita mudhara wako kuwasiyana nenyanga yenzou. Nyanga yenzou. Vangarambe Mwana wasebhebhure shamari. Ndiuchamusita baba. Munhu pondi baba. Pondi. Ndasvika pepe ndati kazori wangu ka zvinowanikwa Chakachangopinda shamwari kunoko kubvuma munhu. Ndichitya pepe mira. Asi vatodanana here? Dona pepe ndasvika ndakakati. Asi vatodanana. Dai kutori kuHarare zvisoko ndine skin patapa. Uri kudanana neyellow. Shaparare takabva apa ndakabva neko mayellow bone emashuwa kuti inyi izvo zvamheno akapedzera kugeza rini. Zvekugeza zvinobatsira papi naye? Hembe kitenge yakatengwa Ona iwewe kakutsvuka kaininiwo tobva taita sei vana vedu makedha chaiyo chaiyo zvekuti panotonzi papurazi pamera varungwa. Ndikutaurira. Saka wafunga? Iwewe mama inini tete. Ndikufungira kuti datowana munhu wekuyemerawo mupurazi. Tarisa uone kubva kupurazi kuzasi kuchikanga uko. Kusvika uko kudziva guru uko. Pane munhu waakambona akafanana neni here kana anenge anongori netuzviito twakafanana neni so. Tuchibenzi benzi asi izvezvi nyatsotarisawo zvawandiita. Nyatsotarisa zvawandiita. Ndofanira karudo kacho ipapa. Kukwadza. Ko ndanga ndamboona here kuti asi madonhero azongoita ndazongondipa. Ngationa nyaya yangu asandaikanganwa. Zvadaro. Nyaya yangu asandaikanganwa. Isusu ndakutenga. Ngatichiite dhiri. Momzi wako wakazvibata. Iwe watikanzwa sika Jacob. Jacob. Saka katobvuma mfesi une level rekugenda na Jacob. Zvakaoma musoro but Yaka munhu akanzi ke uptown kakabhepa kachama. Ah saka mfesi akapinda ari kudya namambo chama. Akabvume vanhu vekumhanya. Ah, sakuna Akabvume kudya namambo. Ndekuti iwewe hauchauziva madheni kuti unodanana neyellow card. Ini nongana mafriends angu kumombe uko handichadaisai handichavaudzi. Saka kuti ndopaticharamba Mira kanhai iwewe kana uchida kundiona ka ndinongouya kumakuro uko here paunouya kutsvaga huni ka ini ndichikutsvagira kuti huni futi ikoko tumadzomba dzomba tumbewa mbewa ututwa kumba kwenyu kunowanzodyiwa risina nyama ukusatye mhani iwe. Saka ndo zvandiri kuti saka unoti pane pacharamba tichienda porega kuita one munhu Izvozvi tiri anotiona. tuwane tikuenda kumvura tiri tu rudo rwedu rwakanaka urwu. Mama ana dhedhi havafi vakazviziva chavanozongoziva pateni chako vanoroora vanoziva ndopavanoziva vakuita sei Dai pamusoro. Dauri pamusoro asi mama wako akabva kurukisa wani zvakanaka But unbelievable, handisandazvibelieve nanhasi. Ndotenge ndikurota shamwari. Ah, mfesi akapinda shamwari. Ah, akapinda shamwari. Kasasi ka Jacob, Jacob, Jacob. Mfesi akudya kanyama shamwari, mfesi akudya baby boy. Kwaoneka mapombe akadai. Waona sei? Ah, mahwani shamwari. Mahwani ka. Tasi takafamba ka. Ah, Tiwana kanyama zvinhu. shamwari. Ah, unbelievable. Mfesi akapinda. Mahwani. Oh. Hanzvadzi yaJacob. Hanzvadzi yaJacob. Ah, yeah. Yeah, yeah. Paka. Ndikukuudza Hanzvadzi yaJacob, Jacob, Jacob. Aiwa, aiwa. Kanzira kaya sikala Chisu chakakakura isusu Kamunzwa kaya komana here Chisu chakakatsura isusu Mondoro iye Svikiro riye Kadewe kaya komana here Chii chakaitika kune iwe mang'ari panyaya yenyu? Pamusoro idare nditauriwo sababa womwana. Ndakangoona mwana wangu akangouyawo handiti akanga akazvitakura. Ndati dai madzimai mukonawo sei mwana. Wamboedza kubvunzisana bvunzisana nemwana. Ndikati ndikati ini hatikwanisi kuita sei kuipedza ngatiende kwatiita unozoita sei vanonopedzerana nemukomana wake. Ndomamiriro akaita nyaya. Muroora wangu akauya kumba akati tete kumba uku hakusugarika nahanzvadzi yenyu musikana wedu kuona kunge hatisi kumuona zvakanaka ndikati o hamusi kumuona zvakanaka nei ndikanzi "Ah, akuita kunga nenhumbu ndikati zvakanaka musikana anoita sei muudzei auye kunoko zveshuwa ndakatoona ah mwana nhumbu yatokura isi tanga sikatomboona kuti ane nhumbu ndau ndanyatsobvunzurudza muzukuru wangu zvakaitika izvi wakazviwana kupi akati aiwa tete nhumbu iyi ndeyaore ore uye anogara kupi zvikanzi anogara kumanew stand ndikati hoo ah zvakanaka muroora ndabvunza mwana saka ini ndakuita sei Ndakuchisumudzana nemuzukuru wangu tochienda kupi kuvabereki mukomana. Zveshuwa ndakasvika nemuzukuru wangu nezuro. Ndasvika kudaro ndandatsanangudza nyaya yangu sezvazviri. Ah, ndiri pakati pototsanangudza ndisati ndapedza amai acho ndokusumuka haki haki neni ndikati aiwa ka ini ndonzi ndonzi mhofu ini amungandidaro akati aiwa ini ndonziwo chihera Takutotanga kurwisana pai apo mukomana ada kutiza futi nyaya yake muzukuru wangu ndotona ah, wese wamomotera futi muzukuru wangu zvakare ndopa takazoendawo pakati ndikati aiwa ini ndiri munhu webp muzukuru chiuya tiende ndokusumuka nebhegi redu ndizvo zvakaitika mukomana akaramba mhosva yake Inokwembudzi, inokwembudzi, inokwembudzi. Inokwembudzi, inokwembudzi, inokwembudzi. Zvakangofanana vakomana, zvakangofanana vasikana, zvakangofanana vakomana. Zvakangofanana vasikana. Chikomo chiye. Nyaya yakaita kumunhu. Ah, pamusoro wedare eh. Zvakaitika nezuro ndezvekuti atete wakasvika nemuroora faro kwamuri eh, wakasvika faro kwamuri tajaira faro kwamuri eh, wakasvika nemuroora faro kwamuri pawasvika pawasvika ipapo wakabva wati wataura nyaya yawo vatafundza mwana anga aripo vatashedza mwana mwana paakauya vatamuudza kuti musikana unomuziva here akataura zvaakataura kuti musikana ndomuziva zvekuti takafambidzana kwemwaka ndofunga kwangu ne anzi after 6 months akataura zvaakataura akati pane iye haazi haazi nhumbu Haasi iye muridzi wenhumbu. haiziwe muridzi wenhumbu anzi muridzi wenhumbu anenge wanzi ari- waripo pane vakomana vakaita sei vaakataura Vaakataura. saka tete ndobva wakatanga kuita sei takati tete chisi hatina chikafu chekuti kuti mwana uyo adye kana muchida kuti mwana agare panapa motouya nesipo kana nechibage zvekuti adye nemagumbeze kuti afuge tete ndobva wakasumuka wakuti wakutoita Zvemhanda. zvoda kutopwanya madhoo saka ndopa watanga kuita sei kunetsana nemadzimai Ini ndipo ndakasumuka ndatanga kubata ichi vanhu vangu hapana munhu akamborohwa kana akaita sei ndipo ndipo pakaperera chi ndipo wakatora muzukuru wabva sei bva watanga kuenda Hamubvunzei nekuti ndiye ari apa. Ukinzwa nyaya yacho iyi nemukadzi ukiziva kai. Ndikuinzwa. Ah, musikana uyu ini hangu ndakafambidzana naye Ataura kuti gagaga mwanangu. Pana patiri padare. Ndatosiyana naye. Afambidzana naye kudhara zvengu zvemwaka wakaita sei tetsotsanangura zvese wada kunyatsoziva Nekuti wada dare roda kunzwa. Ah, mazuva aya chando isati chatombotanga. Ah, zvemwedzi upi taura zvoda kuti dare rinyatsonzwa nekuti Ukati zvemwedzi iyi yatoo nyaya iyi, yatoo mwana. nyaya yatopa dare. Taura kuti makafambidzana rini Uri kuwanza zvauri kutaura. Apa amai vemunhu ari varipo tinorohwa pano mwanangu. Handichazive zuva racho, handicharizive. Kwati. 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 Ali wako mwana akadanziso unonzwa sei? Doko ndangokuvhiringa pano padare izvo. Iwewe ndoda kuti utaure handi wakati iwewe wakasiyana naye kare wakamborohwa nani Gara pepai. Pepai. Gara pasi, gara pasi. Gara. Kuda kutotiza ikoko. Kudhara pepai. Ndaimbodanana nemusikana uyu. Ndichidanana naye mazuva anditodanana naye iyayo. Ndaka anga akato aibva kuchikoro. Pandasangana namudhumeni vachibva mumunda. Wanditemera shamhu wakatondirova achitisiyana nemusikana wangu. Mudhumeni wacho nandaona ava vari papa. Wamudhumeni. Wamudhumeni ndiwo anofanira vatori nemabasa aya. Inini hangu kungopomedzerwa zvangu. Ndosaka ndataura kuti handimuzive mwana uyu. Haazi haizi mimba yangu. Uyu uyu ari apo uyu ane mandebvu. Ndione ndebvu yokutaurwa kukotocha. Uyu ndiye akandirova. Naye mudhumeni. Taura nyaya Nyaya iyi kutaurwa naOlex naOlex ndechokwadi. unoiziva here? Makamborova mwana here? Ah, pamusoro iwe dare, pamusoro iwo mese makaungana panapa. Ah, nyaya yekutaurwa nemukomana yekuti ndakamurova chingangova hachichiri chokwadi. Eh, ah, tingangova takarovanawo zvedu, takasangana muzimba. Asi akandirova. Inzwa ita wedani. Kutaura nemukomana pamusoro pemusikana. Musikana sekutaura kuita mukomana, musikana anga aenda kumba kwemukomana. Apa zviri kunzi ane pamuviri, pari kunziwo ndepangu futi. Pane vamwe vakomana ndanzwa chinzi pane vakomana vakaverengwa vakawanda. Handikwanise kuramba kana kutambira. Chandokumbira kune dare ndechekuti mwana timirire mwana asunungurwe, asunungukwe. Toenda kuma DNA. Mwana akaonekwa ari wangu, inini ndichatambira. Akaonekwa ari wemukomana, mukomana wacho. Mwana wangu inini kwete, mwana wangu inanoswera pamba. Ipapo ndokumbirawo dare. Wedare. Ma DNA ndiwo achabudisa chokwadi. Wedare. Icho ichokwadi chitora vamudhumeni. Nekuti ngawaende kuma kana mwana aberekwa, waenda kuma DNA, kuma DNA test yacho. Waenda waenda ikoko toona kuti mwana ndewani. Kana tikumbira kuti mubvuri kusvika papi, wambochengeta mwana wako kusvika papi, kusvika mwana aenda kunokuleba. Pamusoro idare, baba havasi kuda muroora. Imi makomana tu munoziwana pamusoro pemwana wangu imi. Ka uyu. Munoziwana pamusoro pemwana wangu imi. Uya tusakara mwana wangu hachamo kuti uya hawanzonyepa. Uyu hawanzotinyepa, mwana uyu agara Inini mwana wangu ndinomurambira. Ini ndinomurambira wangu mwana. Ini ndinomurambira wangu mwana. Wangu mwana anorara kumba. Saka muda kuti ndichengete nhume yenyu kusvikira isunungurwe inini? Ipe ndine mari yangu. Muda kuteera inini munowane. Uyu mukwasha anoenda Hazvina basa kuti wakapfeka magambuzi, kuwasha nkuwasha chete. Asi uyu anoenda kubasa. Kana wakabudza mombe handi unoziva kuti kafu here chino chiyo. Zvine basa rei? Aiwa, yamudhumeni vanenge vasina zvine musoro. Nekuti tumire ma DNA. Unochengeta ndimi hanzvadzi mwana ini kumba kwangu hameno kana amai achabvumira. Amai acho akangomutambira namai acho mwana achagara musango. Ndogara ndega kumba kwangu. Pachera kuinga zvekumhanya azviite ichera. Koye musikana tingataureka kuti ndiya. Koiwe hautaura kuti muridzi wenhumbu ndiyani? Olex. Saka nhuma wako ndeyake, ndeyake, ndeyake. Amai mwana kuretsekera mwana. Aiwa, aizi yake ole. Mudhumeni akanzi akambosangana naye. Hatidi. Saka hawachazoti chokwadi, haakwanisi kubvuma kana kuramba. Saka ole kuti haazikwanisi kubvuma kana sei kana kutambira. Timirira chi mazuva. Kutori neava. Dare razitaura dare razitaura kuti hanzi ngatimirei. Akachengetwa nani? Mukadzi wenyu. Pamusoro isambosunungukiwa. Ini ndofunga mudhumeni awe munhu mukuru. Ndofunga pakaona vana vari vaviri parodi. Amudhumeni kwakutema shamu. Kurayira chii? Mukomana senyanga iri mudariro. Mudhumeni aitonakira vana. Vanhu musasisi. Aiwa mukomana. Nzenza yehanzvadzi yenyu. Nzenza yenyu yanga ine vakomana. Inonzi mhoro, Ndochengeta nzenza yenyu. Maroto Hakuna kwaichaenda nyaya, hakuna. Yaita kuti Ndambotaurawo inini nyaya yasvika padare, saka nii ndada kuziva chokwadi kuti mukwasha wangu ndeupi, nekuti padare panapa mwana wangu haangave benzi kupomedzera munhu asiriye, nokuti anoziva zvaanoita. Ini akandiudza akati Felix ndiye mukomana wangu, saka nii ndada Mwana uyu aitongonyara zvake kuti mudhumeni muhombe kwaari. Ndo anotoenderana naye vese vamwe vacho avahombe, hakuna uyu. Asi hamuna kurima. Ai mama, ona huna amai avo. Tinawo. Aiwa huna, tinawo nemwana. Tarisai kuti ava vaviri vada kurovana, vanoziva nyaya yava vari vaviri. Handi mukona ari kurovana iva. Chibage chakamiriswa, ndiri mudhumeni zvechibage kwete munhu. Akandirowa uyu murume achisiyana nemusikana wangu. Musikanzwa, wererwa Kana musikanzwa. Mirai, kana muchiti kukunyeberai inini handisvika, ende mobvunza Dhoni wekwamapara, anozviziva ava mazuva ese muclassroom uyu uyu uyu. Aiwa, mwanangu haadaro. Vanhu muri kubuda pendi chete. Hanzi timirire maDNA naSafu. Kadewe kaya komwana tisu takakadya nyama isusu kangoma kaye kamairi tisu takakawesa moto tisu takakawesa moto isusu tisu takakawesa moto isusu tisu takakawesa moto isusu. Apa sadza rinenge ratozodziya mani icho. Iri radziya, radziya, iri radziya. Radziya ratodziya, ratomhayodzira mafuta futa. Chikomo chieka tisu takachikoromora kadziva kayasikana. Nandimotarisa mutanda uyu ko kubhasikoro iri ndikuuda kao. Ndinandibata, ndaona tambo yakasungirirwa kavi apa bhasikoro apa. Ndida mutanda, ndati munditengesero mutanda uyu, hamene ndinokupai mari yakawanda sei mundaraunda. Eh. Mukuru. Ndiye wobi. Muri sei? Hayi bho uri sei wewe? Ah, bho zvekuti. Handidi. Sei kumba? Eh? Kumba kuri right here? Ah, kuri right. Oh. Yeah. Aiwa, hazvi right mwana. Makumboita zvechikoro? Aiwa, hakana, haisi chikoro ichi. Tori tsamba yandiri kutonyora ndida kuzoendesa panhikirikini apo. Hauna munozvigona futi? Ah, iwe. Wada kutijairira manje. Hauna kuona chiposta chakaiswa apo kurodhi yekuenda kwaMujambeki? Hanzi chenhikirikini kanzi kushopu kwa kuri kudiwa kune mabasa ona saka ndokwana chimbonyorera kuti ndingawanawo chi One or two, eh. Ndatofunga pamati tsamba kama kumbonyorera kuti Aiwa, ndeyebasa munun'una, ndeyebasa iyi. Ndeyebasa? Eh. Saka imi makuda kutsvaga basa manje? Eh. Imi? Ai, hakutsvagwa basa zvakaipa here? Hey, Eh. pakaipa ikoko. Aiwa, hakungoti Saka hanzi basa racho ndakaona hangu rakanyorwa nzi nderekuzotengesa mushopu chichichichi. Kundototadza kutengesa. Ah, handisi kuti munotadza. Saka mushopu manje hamuzoripise vanhu here manje vachanonoka kubhadhira zvikwereti? Iwe, ukatonga wauya nemidzo panapa. Ah, mukuru, sorry. Ah, sorry. Wauya nemidzo. Sorry. Ukudei? Ndandatumwa zvangu naamai John. Hanzi chii namai John? Hanzi ndokumbira kuti mafuta tushoma shoma. Mukonya hamuna mafuta. Aiwa, ndimai John wandituma. Oh, ivo havana vana vekutuma. Mwana wandasiya achigeza saka vazongoti chimhanya iwe unokumbira tumafuta tushoma. Oh. Hari kandikutsvagire darine. Asi havakumbidzire. Handiwanzokumbidzi hangu. Handitowanzoite izvozvo. Mira ndikutarisire kuti which is which apa. Kufamba netsoka mudhara wangu, saka nanditi kana takawirirana ndogona kutora mutanda uyu ndoenda kogadzira, ndoda kumutsa bhasikoro rangu. Haa, izvo ndakwara nokufamba netsoka mudhara wangu. Five makoti munenge maninyanya mudhara, mutanda wacho unenge wati pererei pererei ka, ndogona kuitawo kana three makoti andirika apa zvimwe zvahandina, but apa ndichatomboti kana ndamboenda kumirungo ndamborova rova marisho yangu, ndogona kuzoya ndoita sei, ndobhadhara hangu ndoya ndoutora. Ah, nekuti apa ndikuona zvimwe zvinhu zvacho marabha rabha yacho anenge achiri kushanda zvaya. Andirika alright mambo, aiwa handinoti alright, hamunoona ndadzoka ichokwadi. Ndachitotarisa zvangu mabhuku enyaya. Ndachitotarisa hangu katsamba kenyaya. Haasi mashoma here? Maita basa mukuru, regai ndovapa. Alright, mchini. Ah, ndadzoka ndadzoka mwanangu. Vakafira gokwe kumusha kwavo kwamusemba. Iwe. Iwe. Tsamba yangu iri kupi? Tsamba yangu iri kupi? Sunga ipapo. Tsamba yangu iri kupi? Tsamba yangu iri kupi? Iyi kapu yasiro yawachikumbira nayo mafuta here? Uchiti watumwa namai saka wawachikumbira mafuta nezita resiri rako. Tsamba yangu chandikutoda tsamba yangu panapa. Ah, uwo mwanangu. Regai ndabva ndakupa zvinhu zvako mama wako asati aita sei? Eh, tigarire necheapa. Eh, nokuti ndakazoda kukupa mama wako auya. Hazvibude zvakanaka. Chibahwe changu ichi. Ndakuigira zvekugadzirisa musoro izvi. Eh? Chokwadi, chokwadi. Unyatsogadzirwa musoro wako unyatsokuonekera. Ichokwadi. Aya mabhora aya ndakangoya nhongwa uko wozopa hanzvadzi yako. Eh, anowana yekutambisa wese. Eh, eh, unogona kuti kuti agarira unomunyima. Alright mwanangu, yese yese pakanaka. Ichokwadi. Chikomo chieka tisu takachikoromora katsiva kayasikana tisu takakafusira kamunda kayakomana here tisu takakarima kanzira kayasikana here tisu takakavhura isusu. Yes, baby. Asi bei. Wakati ndinoti bei handiti? Nhasi ndagona ka. Wagona. Wakachena. Kuita kunge wabuda mvura iri padhemu apa. Sure. Kuita njuzu chaiyo chaiyo. Imbotendera futi baby. Wakachena shamwari. Ita basi. Ndiwe. Ndini zvangu. Ah, wakachena. Mama wangu vanenge vachitofara kutoti muroora auya. Baby, ndopikira chikafu. Saka iwe wakaitengerwa nani? Ah, ndakaitengerwa namai vangu. Unoziva mai vangu vanondida zve. Wandigira chikafu? Eh. Eh, eh. Achangu aguda. Ah, thanks. Thanks. Ih, Wagona, wagona. Wagona. Ih. Saka ndodaita ndiende mama vasati vaona. Ona kuti ndabuda, Oh. ndangobuda iye. Eh. Ndogona kubuda. Ndi. Bo, Bo, waswera uchiteko hako nhasi. nhasi ndaswera zvangu ndakati ndarauya ka manje manje apa akandidaidza kumakuroko zvikanzi wakwire mombe umbogarira kugadheni. Oh. Ndauya kugadheni kwachona ndamirira haasi kana kundidaidza uyu mudhara wemombe uyu. Ah. Handiti Iya, saka rega nditi ndifambise mama vasati vaona kuti Iwewe ndabuda. chimhanya ka. Saka lunch box wati ndoita sei? Ndoya ndichitora mangwana patusa. Mangwana uri kudzoka. Ah, ndakuda kutokuona zuva nezuva kani mudiwa wangu. Eh, mangwana ndinokunonge ndisiri ndiri paofu ka mangwana ndiye ndisina mombe. Ah, don't worry uchaona. Ndinenge ndine tumari tobva tati pama growth point ava. Ndinokutengerawo something. Sure. Chimhanya padini. Alright, bye bye ndokudani. Alright, thank you. Ndokudawo. Alright. Bye bye. Bye bye. Tisu takakawesa moto, tisu takakawesa moto isusu, tisu takakawesa moto isusu, tisu takakawesa moto isusu, tisu takakawesa moto, moto, moto iwe, moto, ai, moto iwe, moto, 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 fire, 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 fire. Inoko yembudzi, inoko yembudzi, inoko yembudzi. Inoko yembudzi, inoko yembudzi, inoko yembudzi. Zvakangofanana vakomana, zvakangofanana vasikana, zvakango Nezuro paipai pamakatura mombe paipai pachidhunduru ichi chekuzasi kwana anonzi kwamagadzo pakabudikira nekatsuro kachimhanya kachidarika nepamberi pagadhe pedu paipaya apa ningirini dhivha anga ane mbwa ndotsoma tsoma nazo naavoid ndiye kulubu chitsiga chakaza chisina kupedza Nhai Wallet, ndakutira kutakura huni waregere kuyazotakura huni. Aiwa, ndachimbokurukura naye pane nyaya yanga naye. Yekuti kudini baba mwana? Angachauya zvake kuzotora huni idzo. Nguwai? Tachiti takapedza kukurukura panapa tita pane patinozodyara nzimbe kugadheni. Kupi? Iwo kugadheni. Iye adi kukurumidza kuya ndamuti ndamuti nguva yauye. Nekusateerera kwako Olex, nezuro chai ndakadzinga mukadzi panapa nemumwe musikana. Mukadzi nemumwe musikana. Eh, vachida nenyaya nenyaya vane nyaya naOlex. Musikana ari kuda nepamuviri paOlex. Olex. Ichokwadi rechitera mai wako ichi. Ndokuti musikana munomuziva here? Musikana anonzi Lizzy. Anonzi Lizzy Lizzy aka musikana aka ke pakona apa. Eh, kana handisi kuda ndikauya pano pamba pangu. Ikako handisi kukada. Naiwe Olex unomuziva here musikana? Ini handisi kumuda pano. Olex kuroora handisi kukurambidza mwanangu Lizzy, handida kuti uroore Lizzy, asi roora mumwe musikana. Sati Lizzy ndiwe anenge kakadzikama. Aiwa kana kupadzikama baba mwana kaya. Aiwa kakavhengedzera kaya. Kupfeka makamboona makambozwa here kuti chaitika chakaitika muno mumunda? Ah, aka musikana kaya ndikanela atorera mwana wangu anhingi vaya. Aiwa. Aiwa Lizzy handisi kumuda pano baba mwana. Handisi kumuda ndati handisi kumuda. Ndarora musikana kwayo. Ai ndati Lizzy handisi kumuda pano. Ndati uri kuroora unoita sei unoroora. Kana kundiitira nharo. Unondiziva paya zvandinoita. Ndakapasi pake. Oramba kuti nini ndakutaura munyika muno apa iye. Kunyepa. Iwewe. Ndati Lizzy hausi kuroora Lizzy hausi kuzombomuroora. Ndati Lizzy hausi kuzomborora asi. Aiwa baba mwana kwete. Akatadza kuroora ipapa. Kwete. Ndaramba muchimuchengeta panapa. Eh, ngatimuchengete mwana wangu. Aiwa. Aiwa. Ngaro. Lizzy ndati handisi kumuda Lizzy pano. Olex mwanangu. Eh, eh, Ndotora musikana auye. Lizzy auye pano. Lizzy ndiasingatomboya pano. Ndiyakuzoya pano. Auye baba mwana. Ndiyakuzoya pano. Lizzy hamuzi kumuda chinja nendawa yei musikana Lizzy. Ndati handisi kuvada kumuda pano Lizzy. Ndozonzi chii muraini munomu? Ameno baba mwana. Musikana we makaramba. Ani ruwa. Eh, ruwa makaramba. Ndari kuona kuti chii kuti Olex ajaira, ajaira kuti Kuita sei? Olex ajaira Aiwa kumubudisa. ivo vasikana vake vachona ari kumbovada vese vangani vasikana vake. Uyu ndiwo abvuma. Aiwa Abvuma akati uye uye ndagara nata Lizzy handisi kumuda pano. Nendawa yei? Ndati handisi kumuda. Lizika. Haana unhu. Kana mimi muchiti Lizi auye pano. Imi ndimi muchabva panapa. Ini handibve futi pano. Munowaka kwenyu. Kupi? Munowaka kwenyu Lizi. Makandiroora ndinoramba ndiri pano. Kana muchida kuti ini ndini baba wepanapa. Kana muri baba pano, ini futi ndiri amai pano. Kana ndati Lizi anouya. Imi munofanira kuteerera izvozvo. Aiwa. Lizi anoti pano. Andati handisi kubuda. Ah, zviite. Ah, ndikutonozvisungirira. Ndikutonozvisungirira. Ah, ndikutoenda kunosungirira. Kunosungirira. Hazviite. Nekuti izvo zvizvi. Ndikutoenda kunosungirira kana kuenda kumba kwedu. Olex anouya. Unosara wega ipapo. Endai kumba kwenyu Lizi anouya achibika. Inokwembudzi, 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 inokwembudzi. Zvakangofanana vakomana, zvakangofanana vasikana. Lizi. Mama. Kuita sei kupita mwana Maswera po? Taswera. Makumbotaimira kazuva iri. Ah, kochandoka. Ratonyura. Ah, kutonyura kwaro. Ah, kenguva ine kanenge kakunatsa kupisa. Ya, kwako. Hamuna kumbosangana nemombe dzangu? Ah, ndakangogarawo pano pazuva panapa zvangu hapana chindambotarisa. Oh. Sare kandidzike muzibage zvekudhuze nekudhamu kai. Dai makadai naiko pamunodziwa naiko. All right man. Maita basa daddy. Come on. Iwewo neni nababa wako tinodedzwa kuti zvababa wako zvekuti handidi handidi nyaya idzodzo kudara havarambe nekuti kudara kana jinda rauya ratouya mupurisa sabhuka akangouya akati handiyaura ikanorambirawo ikoko sabhuku yakuita matanho yakuenda kwamama hapana anaita inini zvokuti ndingagare newe panapa kubereka mwana panapa nonababa ndinotariswa sei wagarisana newe munyarariro wako mwana bata kuti kubva wakaita mufungo uzova nemwana pasina baba uri baba Hakuna mutemo unodiita iwe murume uri kubuda makore enyu akaenderana zvonzi aiwa musaroorane chete chikonzero chikonzero kana pane usatombogaya zvako mwana utoenda kumurume wako. Ungaitenga preparation wakatoitenga. Inokwembudzi, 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 inokwembudzi. Zvakangofanana vakomana, zvakangofanana vasikana, zvakangofanana vakomana, zvakangofanana vasikana, Chikomo chiyepa. Mangari, da kuti usimudze nyaya yako tinzwe kuti yakamira sei. Pamusoro isabhuku. Pamusoro isedare. Nyaya yangu yakamira yakadai. Mwana wangu anodanana nemukomana uyu anonzi Olex uyu. Ari kutoti ane pamuviri pemukomana uyu. Saka mukomana ari kuti anoda mwana wangu, mwana wangu ari kuti anoda mukomana wake. Asi baba vacho vari kuramba uye amai vemukomana vari kuramba, ndopaita dambudziko. Zvekuti kutouya kwakutokwidza nyaya kudare zvatikatoita ndakatozvironga ndini nekurwadziwa baba vangu asingatodi zvekuti kana kutovaunza padare tatoita wekumanikidza kuti vauye pano padare, asi vana vari kuwirirana, saka handizivi kuti panofambiswa sei. Na unoziva here musikana uyu? Hongu baba, ndomuziva. Iwe musikana unomuziva here mukomana uyu? Saka kuvabereki ndo vari kuramba kuti mutorane naiva? Inini zvangu handisi kuramba. Pamusoro yedare, ini ndiri kuramba nekuti mwana wangu inini mukomana, mwana mwana mudiki mukomana iye takwanise kuti arore musikana uyu azviite achiri mudiki, ndopane nhau yangu iyoyo. Ya, inini ndinowirirana navo amai vari kutaura kuti mwana wangu inini arorwe, nokuti mwana wangu uyu ka nemanakiro yaakaita ka kuti arorwe nekamukomana aka kanenge mbunu aka ka hazviite, kanoti nyangazira rudzi kamukomana aka hatikade kudzinza kwedu aka. Saka inini ndikuramba kuti izvozvo hazviite kuti mwana wangu ine manakiro yaakaita angarorwe nekamukomana kakadai kakatsvukisa kudai aka. Chokwadi sawira. Eh, taura, taura hako sawa. Aiwa, muroora wangu ndiri kumuda, ngauye kumba baba. Izvo hazviite. Kwete, baba. Wane mhaka, imhaka yei mukuramba kuti vana varorane? Kwete, baba. Patone uyu, patone nhumbu kapa. Ah, ini handisi kuda kuti auye. Ei, taurai chokwadi. Imi baba, imi baba, nhumbu haina basa, ini ndinochengeta nhumbu yacho zvakadaro. Nekuba ikoko here? Pamusoro, pamusoro, inini wangu mwana ari kuzoenda kumurume. Rudzi rudzi, munhu imunhu, hakuna anonzi hazi munhu. Inini wangu ari kuzoenda kumurume. Inini Kwete. mukwasha wangu neurombo hwake neubhunu hwake ndinomuda akadaro. Chimbomirai, chimbomirai. Amai, pamusoro, Ichokwadi taura amai ava, ichokwadi. ndakabereka mwana uyu. Ine futi ndini ndakabereka Ende mukomana. mukwasha ndamuda, vana vangu vanodanana ndicha. Amai, rambai, hazviite, hazviite. Chokwadi ichocho. Hazviite. Chokwadi, mukwasha, muroora wangu ndinomuda. Imimi baba, musati ati muroora Ndinomuda, ngauye unogona kumba. here kumuchengeta mwana uyu? Chokwadi, ndogona kumuchengeta. Muroora handisi kumuda inini muroora. Muri kutiitira noise, hatina kugarira mahara. Imi mamai nababa, taurai chokwadi chamukurambira kuti vana varorana. Chokwadi ichocho. Unoziva. Handisi kuda kutombotenderera. Mazuva ati atipfuurei kumashure, kumakore 2 3 apfuura kumashure uku, ndakambodanana nababa. Nana baba wa muri mumba mangu here amai? Ndakambodanana Muri mumba nababa. mangu here, amai? Ikaita sei ndopandakabereka mwana mukomana. Inokwembudzi, inokwembudzi, inokwembudzi. Tambuda chokwadi kubuya kutopenda. kuzviona umbavha ndewake umhondi futi ndewake. Aiwa, murume Inokwembudzi, inokwembudzi, inokwembudzi. Tinokutochedza mambo ndokwaichepetana nyaya yenyu namambo. Chokwadi. Eh, Saka umwe neumwe achabvisa zvaachabvisa mombe. Hakuna kwatiri kuenda. Hakuna kwatiri kuenda. Kana newe mwanangu, hanzi uyu mukoma wako. Kana newe. Usarorane, usarorane kani naye anaona munhu.